Nevers Mombas Home Report yatakaona kuti aiwa yakakonzeresa shake-up mugore rapfuura vanokuda kuma2023 elections. Panguva inoi toona kuti vakomana vekuzambia aiwa nemaactivist vaya vachimutsidzira aiwa that home report vachiti sei mazimbabweans musina kumobiliza pamusoro pemashoko akabva kuzambia zvinzi aiwa these elections they were flawed. Sana kuna mashoko anobuda panapa tiona vanhu vanoratidza kutya kuti aiwa vanhu munyika yezimbabwe vasina munyika yemozambique vanhu vachiri kuda kurarama. Sana kuna mashoko mudaniko panapa kuti bosubscribe like button on the bell icon tipe namba bepanhau uri prominent wenyanda radio mudanyora chiti Zambian politician, author and activist Joseph Kalimbwe says Zimbabweans let Zambians down after the 2023 elections. Panapa anachikota mashoko anotaura mudanyora chiti on his post paX yendo yake Joseph Kalimbwe anomuda chiti I've never said this, I will say it now. As Zambians, Zimbos let us down on the SADC question after their 2023 elections. Many Zambians, including Uncle Nevers, stood on the side of truth and spoke, but Zimbabweans never took action or took to the frontliners to defend their votes. Tomashoko anotaura Joseph Kalimbwe achiblame mazimbabweans semangonyarara munotenda mavhotsi enyu. Panapa takati kuridza chokwadi tikati aiwa ichi ndo chokwadi chamanga musingazivi chamazokwanisa kudiscover tikakuwanirai. Panapa timina comment section amudanyira chiti as Zimbos, I know this ZANU-PF guys, have you ever seen your family members beaten to death? So I rather do what good for me and my kids. Mamda chirinyara chiti we families to look after Shona soldiers, a heartless. We saw it in 2018. One Shona soldier gunned down 7 people at Go. Us from Matabeleland, don't blame us. We have had enough during Gugurahundi. We still need answers from the evil Mnangagwa and Chiwenga. Ndoma responses mashoma atukona ari kubva kune vanhu tauzira vanhu vari kutya vachiti aiwa hatingambopindi mastreets kana kunozvimirira noda kwekuti toona kuti masoja acho ari brutal anenge achitumwa nevakomana veZANU-PF vachiya vachigana down macitizens vanachiti aiwa tichine mafamilies atofanira kuluka after. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.